Tasangana nazvo 2023 tasangana tese tiri vapenyu vakanaka kamurwa pakati pedu nyangwe vakakamurwa vanhu vanoenda panyika nenguva yavo vanhu vanoenda panyika nenguva yayo saka zvichireva kuti vakachengetwa nanhasi tasangana tese tiri vapenyu takatarisira tichiti horodho yatakabva takati noise ngaite shoma nyaya dzedu tifambe zvakanaka dzimwe nyaya dzamunadzo nhasi dzaparwa muhoridhe yamakabva dzimwe dzamuinadzo dzagara muinadzo mukurarama ukariverenga shoko raMwari tukasenza zvakanaka unodya zvakakora kana kunwa tii yakanaka netii yakakora ino yanobva nokushanda but mukada kuluta ndozvinoita kuti muti hurumende haisi kuti gonera nyaya yekuti hapana unenge usina kurongeka hurumende iri kugonerai makapuhwa mapfumvudza ima hapana asina kupuhwa pfumvudza masabhuku makapuhwa 4 masagi chamukatoshota pamuri magumbezi ekuti munofanira kunge maano magumbezi akawanda kuitira kuti sabhuku vainzi vanouya pamba vakawanda forezendi vakupai mainputs yekuti zvifambe munofanira kuzviona zvinhu izvo saka unofanira kugamuchira vanenge vashaya pokurara novadi kwete ungoti vashaya pokurara endai kwamambo iwe sabhuku wakapirwa masaga 4 napresident mabhasikoro mukugadzirwa kuti akataona vp nakebo mwati vice president saka zvinhu zvacho zvinoda kuita muno zvakanaka ndine urombo kana tichirarama panyika tofanira kuita zvinhu zvakanaka unogona kurarama 50 years uchiba uchiita sei uchituka uchishora usingabatiwe asi zuva remuridzi rinosvika pamusoro penyika mamurumu vanopomba vakawanda umu mamurumu vanoba vakawanda umu vanoroya vakawanda mukati mamuru kunonoka chete kubatwa asi anenge abatwa panguva yachiroya ndiye muroyi nguva ipi iyoyo anobatwa achipomba nguva ndiye mhumbwe nguva ipi iyoyo munofanira kuzvinzwisisa izvozvo vatikavakidzana nono vatinogara navo vanoti chaona muzako chapita mawa chiri kwani chiri kwaini imi vakadzi mapfekera muri kuitwa muri konzera chaos ndimuri konzera kuti varume vapinde pachihuri kupfeka kwenyu hakuna kunaka unoti ukapfeka so kuti akamuti kotama izvo kuti ibvisai mazambe yamukapfeka pana pakuti kotama tinobva taona nyika yacho inouya tichitsvaga izvozvo kufumuka murunzwisana mukadzi wako achikuda ungatanga ona kuti apfeka zvakaita here zvinokodzera pakufamba kuti ave mukadzi chaiye kuzora mafuta munozora hazvishande musionoita accident ndipo unoona kuti hazvibatsire hausioneki chironda chipi ichocho wakuti machiremba emuZimbabwe akutadza kurapa but iwe ndiwo uri ropa wona izvinhu zvakanaka panguva dzose unofanira kunzwisisa toya tinonyaya dzatinotonga misi yose nenguva vanhu muri kuabhiusa vanhu pakurarama vanhu muri kuroora vana vadiki vanhu muri kurara nevana vadiki nokuda kwemadivisi emushonga yekurima kana kuti ufunga kuti ndikaenda kunganga ikanditi ukarara nokamwana mudika kana 5 years zvinondiitira zvakanaka siyai pakurara nevana vadiki ndaitaura musi uno ndiri kubhindura naprovincial majors achiti mambo nyaya dzawandisa kujeri kwakazara munorara nomwana ano 7 years ano 5 years munowane chii chamunonzwa mushonga yese iyo mutemo wenyika tiri kuti vanhu ngavaroorwa akwanisa 18 years
regai dzive shiri mazai hana mupo. Saka zvatinoita tikasangana nonyaya dzevana vadiki panapa tinokuchaja zvinodzimba ndokuti musiye. Ukaona ari pa next door pako achitorwa mombe dzichena kuti arura mwana mudiki zvinonakidza kune kuti uzozviita unobva wazvisiya. Varume vanobikirwa sadza nenguva zvinoita kuti pabude mumba mukatadza kuvachengeta zvakanaka vana vadiki. Ukaenda pana vakorinde 7 inoti waniswa musoro shoko unobva wati kana wati waniswa kana makurara unobva wazi mufanira taka manyengetera kuti Satani asapinde pakati penyu mozorara futi zvakare moita bonde futi kechipiri kuti Satani asapinde pakati penyu. Zhira kuti imba yenu bva imira zvakanaka. Saka vanhu ngavaite zvakanaka. Hunhu muridzi wavo. Tiri kuwirirana. Saka ndofunga kuti ndipei nyaya tione. Magariro andiriira nomudzimai wangu hatisi kuwirirana purasi pano upombwe hwaakaita. Zvimwe zvese ndaimuregerera zvokusanzwisisa nekuchapa nokutaurisa kuchenama izvi ndainzwisisa, but pari zvinezvi pane upombwe hwaakaita nemuzukuru wangu. Wazvizwa here metodi dzataura? Kuzvinzwa ndiri kuzvinzwa asi peudo tanga ndadaira kuuyanga handizivewo kuti imba kana ichinzi haidziriwe kana ukatonzi ukutsvaira kana kuti ukanzi une usimati unengei iri ndiyo bedroom, iri ndiyo imba yekubikira, iri ndiyo imba yemasimbi, usimati hwacho unobva papi. Chechipiri pari kutaura kuti upombwe muzukuru wake wacho ari kupi. Nyaya iyi vakaita nyaya yekuronga. Chimbomira chitanga kupikira imwe ndemwe achinzi watanga wataura kutanga yoyanga mba handizvo zvawatanga kutaura. Wazvinzwa here? Wanzwa here? Wanzwa nyaya yemasiyeneki yoyanga yawataura? Hanzi munotairika seko, munogara masimbi, munogara zvakangowanda wanda. Munoitika sei kuti muite mutene? Handizive kuti munhu kana ane hembe 1 hawachena. Vadikani kana mukabvunza vatinorarama navo varikowo munomo vatorarama navo ngavataure nyaya yavo chaiyo chaiyo. Pane imwe chaiyo chamuziva dzavataura tuka idzi ndo dzavataura. Ndopanga ndaenda kune upombwe kuti muzukuru wavo wacho ndanchida kuti auya apa adescribe chimiro changu kana achizoti anozivenyi. Asi muzukuru wacho mumuziva ndopandapindura kuti pari kuti uchapa imba yekubikira ndo imba inogara hembe, ndo inogara masimbi. Hanitendere kuti ndimudzire, anoti tigare chete makada sei makadaro. Iye ndiye anoramba kuti musadzire. Anoti imba yangu dzimba dzangu adzidziriwe. Izvozvo tikachitesa chimba chacho. Zvinakurambidza kudzira akapanduka akakuti kuti andikuita ucha. Ndo zvinoita uri matopanduka. Nokuti murume yasanangura achiti kana une hembe mashiketa wache here. Aiwa. Ngawa ndiburutsiro 1 hembe yekuti iyi aiwachiwa. 1 chete chete. Kwezvo zvodai izvo uchapa mudzimai zvakatanga rini? Kugara nokugara ndozvazviri. Zvinezvi ndozveupenyu. Ndaitsiura ndikatsiura akatombosvika nguva yekuda kumwa mishonga nenhau idzi. Ndikatomboenda kwamufundisi bhodhoro ndamubata bhodhoro ali ndichiti ungamwira mushonga kutsiurwa here. Bhodhoro rizoti kwamufundisi kubhindura kwataigara kubhindura pamushonga zvekuti umbowo uripo. Ndakazoita nguva yandakainomusiya kumusha kwavo baba vanozviziva vati zvavanga. Vakazoita kutotina akadzoka akauya kusangora mambo. Wakaenda kunomusiya ukaenda uchinosiya kuti udzatezva kana kuti mwana akuita uchapa? Ndakangoti inenderei mungambo uyu ngambo ugadziriswawo. Wakati ngagadziriswa? Saka pakugadziriswa kana ichitarisira kuti wano zvinhu zvavanozivawo pachikuru kuti kana munhu achigadziriswa anotangira achisvika pano. Wakamboenda chaona yatibatsirani pa chaona zvawakaita wakakanganisira kwende kwateza mutemo unoti kana mukadzi wako anouyanga waenda kwatete kana kwaambuya handiti ndochiva nchiti chacho icho ndikatozouza nongati watezwa naye kuzwa kuti mwana ndikatozouza ana atete vachandogwaziva
kana ambuya kuti andiwazive kana asekuru akana andiwazive zvese zvindaibvunza but handina ndikatonzi hakuna saka kuri ati kudzinza kwemudzimai wako urikuziva kutoziva kwana atezvara atezva ndivanongoziva chita kwana atezvara ndikwandozi mudzimai ati murume anondirambidza nyara dzevanokona adino mudzimai ndinoidzira sei murume wacho anondirambidza kudzirai chindo raiti ari kunyepa pambangeni pano marooms matatu 3 rooms yedzimba yekuti uimba 1 inji ari kunyekwera pane 3 rooms pane yatinorara bedroom kweta imwe ingazotapurwa zvainemhepo kweta imwe ine 2 rooms paside parizvoni pasara 3 imwe yakatapurwa nemhepo pane dzimba ngani pane ndogara wakomana kwete yakawaka chiti iyi imba yemwana wangu haipindwe nani newe zvokuti kutozoenda kunomukuidzira moto inharo dzandikatoita pari kutaura kuti hanzi akaenda ndikamuendesa musha kwavo baba wangu vasanyira vakandirova through mwana wavo andirova inini ndandasumukana ndaenda kumba kwedu saizvozvo anditi iwo wakazokutera watera mupurisa wamambo aiziviyo nyaya iyoyo yawadoza makunyepoti ndikamuendesera nyaya yanga ndikatosumuka mwana wake andirova iye akandibata akandirova ndakatsemuka muromo ndakabuda nzeve yangu ikabudaro ndikasvika ndikati baba ndozvaitika iye abvazoya papa baba anozviziva zino rikatsemuka ipapo pacho antu akukwanisa kuenda kuchipatara nokuda kwekuti ndikadzorwa nevamwe kuti ukaenda kuchipatara murume anosungwa kwete zvavari kuzama kunyepe zvekuti hanzi chii vari veruwenyu munhu baba semukaito achipunza apa kuda kubatsira ipapo akanyebe mukuwasha ipapo kuti akauya mukadzi wake ndiye akauya kuti ndakarohwa tikati bodo zvaitwa zvinowanika pamusha ndo zvinonzi musha chinenge ichidzokera nokuti ukaenda kuti uendese kuchipatara zvitoandani kuti zviri kurapire pano ukaenda kuchipatara murume achasungwa kuparira kwomusha ikoko ndozvandinoziva anopa akambo here mukuwasha aitaura kuti mudzimai yangu akaita uyanga kwete kana hapana pake aitaura inini ndinovakuwasha kusakasa naye 13 vese vakomba vake kodzera kuenda vamwe vari kudhuze kokuno kwakari kuno vamwe vari kuno kudhuze nokune kwakatowanda kwavari vana vangu vakavaroga kwese kanokuenda wanzwe utate zvavaramba kuti wakaenda nemudzimai uchitaura kuti mudzimai akita shuwa vanogona kuramba because nyaya inogona kurapika asi inini vari kundinyepera shuwa vanozviziva inogona kurapika pamusoro kana vane nyaya dzavakamboendera dziri dzouyanga nyaya ndinoziva uyu murume ndimuperekedzeka ndikati kwaukaroora kwaukaroorwa nasekuru vangu amukubva saka ndiri izi kunokununura nokuti mukadzi akaenda arohwa atikatosvika ikoko kwatezvani ndofunga vakatombosiwa kuti aiwa kana muri kuti maano nhau idzodzo toda kutotimisa kana timuropapi ndikati aiwa kasekuru nzowazviite nokuti kutora neni kutera ndimukumbirira ambonotora mukadzidzoke kumba vanhu vanorovana zvinowanika ndona uya tikaendera kumwana hande panhau yepombo yanga uchitsanangura nhau youpombwe ngamira yakadai chokutanga wakadanana nomukomana womombe ndokubva wauya wachiti pane mukomana andikonza ndobva ndaferefeta nyaya iyeyo tobva ndatozoona kuti wadanana zvoshuwa but iye achiramba kuti handina kuzodanana naye ndovakatitaura kuti andikonza mukomana wemombe anogara kukaranda saka ndataurirwa sekudaro ndikatora nguva yangu ndichida kuona kuti zvikafamba sei ndobva ndazoendesa kuchechi nyaya yekuchechi vakanditi ano dai vaimisa inoda humbo wakaita sei wakakwana right ndobva tagara tatiraramei nguva tikitiki futi ndobva ndazobata makondrom yakashandiswa pamba pangu ini handishandise makondrom ndakadeedza chechi yakati izvi zvinoda humbowo futi izvi kuti kubata munhu right ndobva ndafamba pandakafamba ndobva ndakazoziva yo muzukuru kuti wakarara nomuzukuru wakatoita kupfekanurira muzukuru ari muranzirwa wakapfekanurira ari munhu tomusimuzi anonzi chikeya uri muno zimba racho
Shikeya simuka. Simba rashe shikeya. Yakuno kuduzi. Taura kwa taura zache kwa simba rashe. Ai bomira, dauki atakaonya kwa sababu na asibu. Adzimai wangu wakapindira mukomana wakarara naye. Vakakupenura. Vakampindira kupai. Kuimba yerume yaira. Mumba make maanorara. Vazvinzwa here zvakao. Anza kuchipindura kuti. Mwana sawa. Simba rachikira. Taura. Pindira kizwa. Ai fushi. Mukoma. Nyaya yakaitika inyaya yakudai. Mumbera. Nyaya yakaitika inyaya yakudai ini ndikarara mumba mukicheni. Ambuya wakauya mumba mandairara vasina kupfeka. Wakandibata miri wese. Pandasvika pakutadza nawo. Alright. Imi chirega kutaura. Sorry. Aisi ndo nyaya yake aliyopita. Iwe wakarara na Ambuya? Vanga wakafika bhuku rakaita sei? Garanga wakapfeka bruga kala nichaziva kuti Vanga yangu asina kupfeka here? Waka asina kupfeka wanga asina kupfeka. Vakakubata-bata? Wakamonera Zambia. Iwe ukavabata-batawo? Iyo andakuvabata baiwa wakatondibata wakandikakata ndikati aya imibudai mumba muno. Saka wakazorara sei nawo? Hamurari pamuno. Wakazorara sei nawo? Pakandibata ini ndikabva ndanzwa kudava ndadini pandarara nawo. Okay. Makaita kangani? Kamwe chete. Kana yanga zvanga zvizokutanga zvaita kuti muite kamwe chete. Maifara kudzokera kuti kechipiri bhozi zvinenge zvakunakira. Bhozi vanenge vauya vega. Alright, zvisinei. Wakaona makondomu paiwe? Iwe hanzi ndakaona makondomu toilet. Makondomu wakayaona. Asi kuyaona kwa wakaita nditi. Vakazondidaidza kuti uone kuti mutoilet mune makondomu. Watoraura ndiwo. Kondomu iri nderechirume. Dai vanga vakadaidzawo kana muwakidzani wedu kana mumwe munhu. Imi ndinezva pakatoya futi vanhu vanenge vaviri wese. Alright, zvakwana. Iwe ndoda kubvunza zvinhu ndakabvunza iwe ndozobvunza iye wazvidziwa. Wakapedzisira ngiita bonde nayo? Na September. Kana sikakunga andi musi wa 1 October. 1 October. Zvinoonwa kuti naye bondero. Aiyo. Unofana kuita nani bonde? Nani? Sales bonde tutadza kufamba. Ari kubaba akati ndaona makondo. Ndopakati umbu. Iwe se usiri kuita bonde nayo? Ndakaona kuti zvinogona kutipinza pachirwere nokuti zvandakaona nezvirikiitika zvisizvo. Taura chokwadi pamukadzi. Uri kumuda here? Uchada mukadzi? Aina ndichamuda. Ndakwana beki yatingalale. Ya. Kana wati mukadzi uchamuda mupeshereni. Mupeita mutauro kuti anchabuda. Okay. Adza ndichabuda uri kuti mpindure. Kana zvaudota. Atoa mari. Kuzvinzwa ndazvinzwa. Asi ndakashanda newe. Ndiri kudawo simba rangu. Uyezve pamunda pandiri handibvi. Ndakashanda newe stand. Tine mombe 12 dzawakatutwa kuisa kumukwasha wako. Uyezve ukatakura bhinzi zvisina kuwirirana ukatora dzakawanda ukandisira shoma. Uyezve ichengeta mwana wako. Pindura iwe zvari kutaura. Mwana ndinochengeta. Pamombe. Mwana munochengeta. Takashanda kuti na mombe. Pakushanda hazvina problem tinosheyana zvinenge zvichisheyeka. Asienda handizvo. Alright. Zvinganeti tinganobve makesi akawandisa. Muno mombe ngani? 12. Nyorai mombe 12. Nyorai. Nestand. Nyora stand. Iri kupi stand yacho? Shamba umayadi. Mune chimwe futi? Pamba pane masola, gejohara,
neCalvet negenerator toshandisa pabhoro pambateka bhora po. Wakarima zvakadi? Apa parizvo ndikatongorima uyo wana kurima. Ukarima chi? Ukarima chibage nebhinzi. Chimwe chi futi pano zvinyore. Nyore sati wade. Marata aripo. Marata maship pane 14. Yapera. Mapedza. Iberekere pokutanga mapedza. Ndatoda kutaura panyaya yemombe. Pane mombe 2 dzandakawisa mbudzi dzangu dzakabva kumusha. Ndakatengesa mbudzi kumusha kwaMureva. Ndakatenga mombe dzandakachidya ndifete. Koita imwe mombe 1 ndikatengesera mukomana wangu mwana. Koita imwe 1 ndikapa mwana wake neni. Saka mombe 4 ndo dzinogona kuita out patrol. Masara mungani? Pamusoro baba wada kunyera mombe 1 ikabva kwafara mabhanda ari munomu ndo yavari kudaudza mataura panyaya yembudzi koti yavari kutaura yemukomana vakatora mari vakati tikuda yatikange tashanda yemabhatanati vakati tidovhura bhotiki nemukomana wabva waendesa uko wabva ti tikuda imwe mari doti mukomana atipanga chiri kwaMureva atipei $200 tiwedzere mari yedu kuti tienderane naiye tisanganise wadaro wabvura bhotiki riya havana kuzokwanisa kuti kunge vachindizivisa kuti zvakamira sei asi kutohodha wakatohodha wabva ipapo tazvazongonza kuti mukomana hasisikoko wabva ti mombe ndiyandichamupa zvavari kutaura kuti zvamombe 4 izvo kunyepa imombe 1 yawakataura ndopandikavabvunza kuti oright ekozvino ndaperewa unesoti kuri kowa ndinorarama nezangu ndo rinotondiraramise kuti ndiwane kana patapata kana chii kana plate chai chai tinorara pachimosquito net zvikanzi zvonina iwo ndikabva ndavati koti ndipaiwo kana mari yokutenga sati kana mafuta kurikowa kwaramba vanhu vazviite kwachakunda kuna kana chedu ndikati ko munongoti hakuna chedu makatora mari $700 yatikange tarima mabhatanati makati tidobatanza nemukomana sei mari yabva yangonyura Alright, nyora izvi zviparisiti shetwa. Mapedza kunyora zvizezvo zviverengai vachizwa. Kana mombe 12 tendi kushamba sola ndisopita kuramba masola mangani 2 masola hara gejo marata nebora Marata mangani? marata mangani 14 Marata is 7. aiwa kunyepa Marata is 7. hazi 7 ninditi kugara kumba pane 3 akavhara pamota kweta mamwe 3 madhara kweta mamwe avari kutaura Nyora mapedza ese 14. aripo 14 marata manyora here zvese. Right. nebhinzi dzavakatakura dzikawanda kudarika dzikwangu dzakandisiya Mamune bhinzi mangani? matsaga ebhinzi anga aripo 14 iye akatakura matsaga 9 akandisira matsaga 5 Nyora. Right, mapedza here. Hanzi nomukadzi wako handisi kubva pasitendi uri kuti kuri naye Stendi harizi yake nokuti mawaniro yakaita ndakateiwana ndakateinongedzerwa nachief yamaropa nakubvunza amabhandi kantukoma inyena paita masitendi tuga kune stendi kushamba nesitendi yakuti handibve ndikuti iye avari kuti hawabve yakuti habve pavarizve Alright, kweyekushamba yekushamba wakatsvaga bhaya ndina puresha ngaitengeswa tengesa zvina puresha sada unewana wanganiwe musikana? ndine 1 asi apo patiri muizvi tikaboresa bhoro kamari yacho bhoro iyo yatikange tarima ndina kana 500 yakazoipa kuti tengo pataka Nyora bhoro. Manyora. Zvese pano chimwe chasina here ndipinde pakushera. Zvanyorwa kako. Mwana ona yakura zvakadi? ane 10 years Ari kuenda kuchikoro? Ari kuenda kuchikoro here? hatingangoti vanobhadhira school fees zveapo neapo uniform yacho hatozivi kutotenga ndindo chomutengera kutoro chokwadi pamberi pamwana Alright, hadi tuone. Shedzera tuone. mombe 12 Mbojamba pamwe. stendi kushamba stendi kumba 2 masola 1 hara 1 gejo 14 marata 14 masaga ebhinzi
Pane difference ye pa 14 yakatora 9 basi ya 5. Pane difference in 2. Pane difference in 2. Can you go? Iwe newe mbobuda pansi. Kana kuti dzokai. Iwe ndo unogara nawo. Naiwe ndoda kubvunza uri pakati. Ndaida kubvunza vasipo. But ndikandibvunze uri wega. Uku kwako kunobikwa sadza. Akudi murume. Pane zvandakubvunzira. Ndomudasi kana ndikanzwa murume anoya achiti ari kundida. 11 years ndararama nemurume uyu ndinotonzwa brain dzangu dzichitacha nodoti upenyu ndikararama nemurume wacho. Bo rakacherwa mamitasi mangani? 70 meters. Rakaita mari? Vangoti pashanda 4,000. 4,000. Saka zvinoti makajika kaimwe mari. Kana muchiti? Nemari ye20 tons. Kana kuti tiede nemari ye20 tons. No, zvatunoita manje. Tese mabhoro tunaziva. Tinoachaja pano. Rine mameters mangati 70 meters. 40 meters dzine mari yadzo. Tukuirana. Right. Pamita maizonzi mari? Ne? $30. 30 times 30. Ibe manyora pasi namba yakana yabuda. 900. 900 times plus 1.4. 2.5. Ndizvo zvere? Eh? But 900 plus 1.4. 2,300. Uchagara pamba kusvika kunze kwachena wazvinzwa? Uri kuzvinzwa? Ndichakuudza chikodzero chacho chandazviitira ende ndichazokuudza dambudziko rinoitika because makesi wa ane problem yerudzi irworwo. But ndakushare zvinhu. Tanga toni chinhu chokutanga. Mombe dzamakabvisa dzichienda kumba kwenyu dzakabva kupi? Ndakabva mudangani. Okay. Kumba hakuna ngoro here? Hakuna. Tangira pazvinhu zvepasi pasi. Yetu masora? Masora akuita basa rei? Apa achashanda bhoro raushanda negenerator. Angaripo. Akakura sei masora? 300, 3 times 600. 600 watts, right? 2 masola anda kumukadzi. Pematonyora. Andi? Weka izvo nyora izvamatauro zvamataura ndizvo. Kune different and so different. 14 masake pins. Paka wapuwa manganiwe? Wapuwa 5. Unopuwa 5. Unofana kuzipuwa rimwe 1. Andi? That's 6 beans racho reta mari? $35 per week. Okay. Mozo ndio chiza ipapo tizoipa maki yacho. Angari ara ne pana ara nechi? Gejo. Mpeiga. Nikaovet. Pane kaovet. Right, mpe gejo. Ara mpe. Ande? Marata 14. Marata 14 mpe. Oh. Jam. No. Right, ndi panonyaya ipapo. Ndapa ipapo panonyaya ipapo bhoro nepa stand. Ne stand yekubhindura yokushamba naika.
bhoro tati 1.3 2.3 anopiwa $700 andeipa stand yekushango yakaweta mari 4,000 iri RTGS. No, don't worry. Ukanzo ndogona kufana ukanzo kuna CEO maninyenya. You can talk ndogona kutaura naye. But don't worry, it's a minor issue. Right? Ande pa. Stand kushamba imbomina. Stand ayo pamba ndatogova kudara. Okay. Zvakuda kuita mani. Mashere andikuita zvinhu. Ndoda kuseva iwe. Ruzvinza zvakutaura. Stand ruida kushamba. Ndikuida simanje aigoneke kuti nditi ndoida noti pakutanga ngakatonyera. Pindura mubvunzo kuna mama. Pindura mubvunzo kuna mama. Ndikuida. Ruida. Unoona kivaka here kana tungotaura. Aiyo andigona kuivaka nodotani chitsotsi chakaita. Okay. Right. Kizito. Muronga nyaya kunoona kuti stand yakamira sei yakakura sei. Ratio pakati nepakati. Zvinzwisisa. Wazvinzwa? Azvigoneka here kuti mubatira kumombe nekuti mukuru uyu ndomuziva. No. Zvandiri kutaura hazvina kana anoramba kana kuita sekana zvakatonetsa stand yacho ndinomasimba ekutsvaka munhu anoitenga yobva yatenga. Chandinoda kutaura ndechekuti baba wako asati apedza kupuwa pfumo wazvinzwa. Anga akamborora anomwe vana iwo. Nawo. Waindimhisawo chero. Mombe urudangani. Chekutanga ndakachengeta vana vake. Pindura mubvunzo. Aya ndoda kuti dzingobata ndakamutera. Ndakachengeta vazukuru vake, mwana wake akapwera. Mwana wake uyezve akandirova akanditukana. Kana womuvhireji vanozviziva. Pindura mubvunzo ndati. Saka pamombe ndikuda mombe 8. Uda mombe 8. Ndodzauri kuda. Dzichireve. Dzekushayana 6. Then nekuchengeta vandikaita vazukuru vake nevana vake. Hakuna mutemo wakaunoshayana mombe 6. Wazvinzwa? Ndati uri kuzvinzwa here? Kana wati 6 vamwe vana vorarama ne2 kana wati 6 ndopakakuwa baba wako asati wapedza kupuwa mombe zvoreva kuti kudi. Zvazvene zvinoda ndotarisa kuti haugoni here kukwira dare uchitaura kuti ndikuda pfuma yangu kuchengeta kwawakaipa kwandikaita vana vako. Haatapidza vanhu vacho unongochiona kuti dzakaoma musoro. Ndisingaziva pakuchengeta vana ava inini ndinewawo kauya kari kamushawa kakutenda kuchikoro saka ini ndichitodawo kutobhadharwa pakuchengeta kwandakaita mwana izvo kakutenda kuchikoro zvazviri zvorudo kaizvo zvisina rudo kakutenda kuchikoro izvozvo kakauya kari karushawa kasingagone kana kutaura zvokuti kana anasekuru vacho vatombozive kuti mwana uyu kusvika nhasi akudyei kana kumushanyira kuti wauye kuona kuti ari kurwara here nyora iwe hatiteedze kufunga kwavo nokuronga kwavo. Mukadzi mupei mombe 4. Pane chii chasara futi? Wazvinzwa here? Unompari mundo. Kana zvirano bva kutina mangwana. Sina puresi. Kupampurisa kuti. Iwe? Uenda pamondo. Mombe dzako dziri kuendeka. Zvinosangura mabonota ndorina dzekurimisa. Panopa pasara. Pataura kuti hanzi wawo asiri ane muendeso chikoro asiri ane mutengera heve manje wake avazukuru ndindaitonovonga ndichitenga mvura yekuti ndiwaechine wazukuru wake. Uyu wanzi wakarara nayo. Aiwa vana wavana wake. Chipobudai panze muri 2.
iwe. Shanda burisira vanhu vapanzana. Asi guwa. Ndakupa zvinhu zvakawandisa. Ndinoda kukudza chinonzi chokwadi asi ndombokunzvenga. Ndakupa zvinhu zvakawandisa. Wazvinzwa? Andifana kutokunzvenga ndakupa zvinhu zvakawandisa. Wazvinzwa? Mukutaura kwandinoita kunge kwacho ndakupa zvinhu zvakawandisa. Zvangosingafana kutowana. Wanzo wozione mwana wani ane vamwe vana vada ratio kuti papo ndakupa zvinhu zvakawanda. Wanzo advice una kana hivi kana sendera watu wandipa hivi. Ndakupa zvinhu zvakawanda. Upi? Rikaidi kudze nyaya kuti kuenza kugavadzo. Nyaya kuti kuenzera na Ambuya is a planned issue. Mandira kuside kwenyu. Okay, ndandati. Why wandai disappoint yati ndandati ndoti pandazo kuti imirei kutaura. Ndandati muri kutonga nyaya isiriyo. Beta tipiwe chaiyo. But point yenyu kana makutaura kuti no chimina murudzi rwenyu. Anu amanda tete what you say. Ngawo weti varove. Wazvinzwa? Goruno unoramba uripo wanza asi kunzoka chero unobva pamba yako. Wazvinzwa? Handiboda kunzvenga. Wazvinzwa? Dai vana vako vanga vachitaura kune 4 5 6 ndaiona zvokuita. Apa unobva chena. Haumanikidzi kubva kumai. Unobva 1st May. Wazvinzwa? Wapedza chibaga chinonetsa end of May usimuka. Mombe ndinoda kukudza imwe nyaya. Wati mombe udaenda nadzo kudzichengeta kusango ramambo kwauri kugara. Sure zvakanaka but chiziva kuti kana madaiso pano kutaura kwakati wandei kunouya nevanhu vanogara navo. Chakanaka mombe kutora mwana wangu endisa kumba kwababa wako. Wazvinzwa? Unororiwa uchiri kunzwa iwe kuchembera kutadza kuchengetwa zvakanaka. Right, ngauye tione. Yes, zvinochitoi kana ukasvika chitaya dhuku unyatsofamba. Asi rega ndikudzi. Panguva diki yauchagara iyoyi. Panguva diki yauchagara iyoyi. Ukaita mistake yokuti waita chikomba pa unoenda nguva iyo isati yakwana. Saka chakanaka na zvakuvavo wakuda kunzwa kwakuda murume. Enda kumadzoma township ungoita picnic kupi. Koko pedzera kupi. Koko odzokera pamupa ugaro kuti uchiri pasi pemurume ndoda kuti uri mustedi bad. Wakarana na Ambuya kangani? Kamwechete. Unogara ku? Mfunga. Wapo wabva ku? Ndabva miseni. Chibvunza mbunzo wati zerwa. Ukabereka wamai wababa. No, wanyamtu. Shirega yafa. Dismiss. Tapedza nini? No, mwana akura sei? Ane 10 years. Mwana anochengetwa na amai vake. Asi kana uchimuda unomutora kuchipota uchidzora kuna amai vake. Mutemo 18 years ndipano yapo. Asi mwana haana muridzi. Mwana wamuramba kuti achengete wega. No. Mwana kana uchimuda unomutora uchienda kunomuona mwana anochengetwa asira zvemaintenance. Toda kunzwisisa. Aya ndopanga itongotaurira kuti mwana anditombomupe. Azvitoite. Asi wanza zvakati. Ngaatenge sipo sauti itengera mwana wake. Ne school fees nekupfeka kwemwana noti hazvizive. Wanzwa zvakati ndapedza kutaura kunzwisisa.